So Apostle T.F. Chiwenga has made a controversial statement once again for the married people, especially those who are having white weddings. And it's something very important to take note of and never to ignore. So I'm going to play the video so that I do not preempt what he had to say, then give a commentary after that. What exactly were you paying all this money for? Tikabvunza mukadzi wako kuti vanhu vawakarara navo vangani, obva ataura wapedza kuroora, tomubvunza kuti maiita sei muri pamubhedha. Unotorera mari yako, unoti ndidzoserei mari yako. Handidi zvekutaura neni. Kutora munhu atambudzwa zvake nenyika yese ndo wauri kubvisira mari, unopenga. Ukaroora mukadzi asiri mhandara, haikuna kutombozve anaunza kuti ndakanoroora nezura. Unofanira kuenda kumba uchinyara. Ungoendawo, takatorambidza Pastor Bale kuti hatichada kunzwa zvinhu zvakadaro zvichianaunzwa muchechi. Ngoendai munogara mese iko. Tosangana Jesu paanouya. Ndakuanaunza chii? Hapana. Kutenga makadzi emuchato, kubhadhara venyu, kutenga masaga eraisi, kutenga huku hobho, rara vanhu vachibika, vachibikira bonga irori. Omona manje akati gwada ari mugauni rewaiti. Hanzi uroro wedawo. Iwe ndiwo wakazopfekerwa nguo. Pane mumwe waaitumira mapikicha akashama ari kukadomo. Ane mapikicha ake izvezvi achaburiswa ukanyara izvezvi. Munhu wauri kupfekedza gauni rewaitu ane mamwe mapikicha ake akashama ari kwagutu. Iyo ndiwo wapfekedza gauni iye. Anzi muroora wenyababa tauda kumushonongora. Akashonongorwa kare kare. Unoziva kuti kushonongora kudii here kana unofunga kuti kushonongora kubvisa gauni kudai? Do you know kuti kana mukadzi akapfeka gauni reri handiti akavhara kumeso, murume wake ndiye ainzi ngaazobvisa the veil that covered the woman's face. It was actually a symbol that I am going to receive as a gift. I'm going to be honored with the virginity of this woman. Saka iwe uri kungobvisa keteni kumeso kudaizo. Iye akashonongorwa kare kare. Akashonongorwa naPatrick, akashonongorwa naSamson. Kusvikira chekushonongora pasisina. Muviri wake wese une mafingerprints evanhu vakawanda. Hapana pasingazivikanwe nezvimwe zvigevenga mulocation. Rako basa iwe ndire kumutengera chijira chewhite omupfekedza kudai omupa ring. So nyadzisa izvo. So personally, I'm not going to give any comment regarding this issue. My thoughts are reserved. My question is, what do you think? Varume nevakadzi vese vakaroora kana kuti vari mumarriages, what do you think? Imhosva here kuroorwa usiri mhandara? Ngatipataurei ipapo. More importantly, imhosva here kuchata iwewe usiri mhandara. Topaita sei ipapo? Are you going to have that white wedding with your wife because she was not a virgin or not? Ngatipataurei ipapo guys, because ndambonzwa mumwe munhu achitanzi because you can't measure kuti mileage yakamira sei. So ameno guys, let us talk. Vanenge vachiti virgin, you can measure mileage, but kana asiri you can no longer measure mileage because vanenge vachiti odometer yacho yakatofa. So I don't know guys, let us talk in the comment section.